Welcome to Zim Celebrity TV. Tom Jones achinyomba Keti Masomera achita nomira naMai titi. Tom Jones ola one man one kokiro ari kudedzera kuti handidi kujairirwa ini nevakadzi. See full video mutudze kuti munoti kudini. Zvikasadaro tinotenda Mwari. Maswera sei guys, maswera sei. I don't know kuti light rangu kuda ndiite sei when so yeah, that's so much better. Right, Muroyi guys, how are you doing? Maswera sei. Maswera sei, maswera sei. Aku square kwakanaka kumaswera sei. Maswera sei. Thank you guys, thank you for joining. Nasi zvikafamba zvakanaka Mr. Jones Mauvini nyoni zvikafamba zvakanaka ndichati taurei saubona boti unjani nomsa ndichati taurei ndisingashandisi hasha zvakanyanya nikutaura ndichishandisa futi twaya saka munongotarisira kuti chabuda panguva iyoyo chadii hacho kutsiurana kwakanaka. Hi guys, Pinky Nomsa Tando, how are you? Kutsiurana kwakanaka, kutaura kwakanaka, zviziviso futi zvakanaka. Chandinongoziva ndechekuti ndeipi wangu zviri sei Tom Mukau Sifas, how are you? Tonderai madobozi rona gondo kupinda marriage hazvireve kuti it's an achievement. Kunyengwa nemunhu ane mari, it's not an achievement. Kugarisika pamba paunogara kana kuita anything that you do in life, it's not an achievement. Regai nditaure nhasi ndisinganyaya kudeedzera iyo chembereyo inoyemidhiyo neroro dhadha rinonzi Doreen iro. Ini zvangu ndiri munhu wevanhu. Yes, hatred and shalom. Ndiri munhu wevanhu. Hondo ndinokwanisa kuiita Mildred. But ndine chinhu one that I want to mention. Nhasi ndichataura sendinoda kukuonesai. Ndozotaura zvakare. Ndichitawo sendino tuka ini hangu, sorry, mundiregerewo. Amene wana mchindinzwa, guys, are you hearing me? And I'm getting to Amunongoti, yes, we are hearing you. And then it went at hi Jonah. Ruvimbo Chitika, how are you? Saka zvana midred zvekuda kuonerekwa kunge ndo vakabva nesocial media kuchemberwa vakagara nawo vari vamambuya ngavambomira. Alex nekutenda midhire kandikudze one thing, mbuya muchembere chembere paTikTok. Rega ndikudze one thing, inini mvanhami ndinokukakata jende ndikatiza naro mbare yose, pinda mumajubheki mwame yangu, pinda kunobuda mutown muna 4th kumhanya ndakaruma denji. People knows me kuti kana ndatoda zvekutorova iko ndakakudzikamira ndikuudza mbuya. Number 1, tanga wanovezwa mazino ayo. Munotokundwa neni ndine mazino eyelo. Chembere achembera utochembera usina meno nenyaya yekuda kuonererwa, nenyaya yekunzi unonzi wemireti. Ako kambuya kako kawatuma kawapa $10 ako kadoreen ako. Ndokawira tsitsi. Doreen zvangu handa problem na Doreen, but Doreen ndomunzwira tsitsi. Munhu anozvitamburirawo.
munhu anondonhuwo mato zvake, munhu anotokwirwa nemahwindiwo parengi, todarika nepo everyday tichingoona achisvirwa achitengesa ngome dzake idzodzo. Hameno munoti dzichiiwa mabhurongo enyu nembanje dzake dzaanenge achitengesa. Handizvirambi zvaunotengesa, handinei zvaunotengesa Dori, but chandoda kukuonesa ndechekuti tengesa, but rega kubatana nejende rangu, because jende rangu harina kumboya kwauri rikati ruda kukukwira. Handikwiri zvidhanana, chidhanana chahamti dhamti, chimunhu chinenge chiri kuinda icho chichidzoka, ingati chiri kudzoka icho chichiinda. Wakatozvitarisa level rauri iwewe Doreen naMai, hamutorina kana level relife yangu, ndokupeta yaka 170. Handivhairi, but mukada kunditsika jende kana kunditsika nzvonyo, ndakabva kuchecheudzwa mai munoda kunditsika pano pandakabviswa achikanda, munovata vafana vangu makaturika matinji mudendere. Saka zivai kwekutambira zvakumidhi zvekuti kwai waida kuurayana naMai titi, izvo zvazvo zvakwezvo. Mameseji ako ese tinawo. If I was ever another phone ndingaenda kuplayera panapa, because indofarira chandinyohombo. Mameseji ako midhi tinawo. Uchironga uda kuuraya naMai titi, ukatoda kuuraya Mai titi, rega ndikuudze Mildred, ini ndini first follow yaMai titi, ndini chamakuva vangu inini Mai titi, either kwaari koko, either akatora mari dzemaraundi, either akarya, either akasungwa, either akadi, hana basa nazvo. Ndiri supporter raMai titi, inini ndini supporter ramo manje, zvekurevesa manje, zvekuti kana mukange manda kudhonyora Mai titi makutodhonyora neni. Okay, midzi waida kuuraya Mai titi. Number 1, tunana Doreen tunongowawata, but ndwonya kukonzeresa hondo dzese dzakaitwa naKeti naMai titi manje. Ana Keti naMai titi vaiwirirana zvakanaka, but chinzvonyo ichi Doreen ichi ndo chakauya chikakonzeresa madramas. Ende zvichakuya kwatiri chakufungidzirwa sometimes chiri so smart. Chirega ndikuudzei vaDoreen, imi mune kumeso kunenge murume ari kumama mutoireti yechimbuzi cheparengi. Regai tikuudzei vaDoreen, imi mutakutokuti vaDoreen, regai tikuudzei, tichikuudzai izvozvo. Mosvirwa makamira pai nechirume chenyu chinenge chidhanana. Number 1, tokumbira kuvunzai kana mazowana mukana mutipindure, mosvirwa muri pai nechirume chenyu. Iwewe chikareketa ingati chigubhu chechikokeana, chichibhodhi chacho ingati chakaumbiwa, ndobva chaiswa zvitako zvakaveswa, ndobva chatsvetwa apa, ndobva raenda, ndobva ranosangana nezvirume racho rinenge zindove regudo ratsikwa nejombo yemuroyi. Mukaroorana zvidhafu korera, buri racho rinooneka sei? Ndingoponda ti handisoda kunyanya kuwawata, because nhasi ndoda kunyatsorova live ndisingamhanyi naye, ndoda kurova muchinzwisisa. Chimunhu chakaumbiwa, chiDoreen ingati chakaumbiwa, mbva chaiswa pamusoro pechigubhu chechikokeana kana mudhiramu rechikokeana, mbva chafutunuka, so ndomba chasara chakaita kunge chigwindiri. Rume racho ndizvozvo, same thing, same mpaka. Saka ndoda kuziva kuti munosvirana sei, kana kumboto baba dhedhi ngatimbochinjawo zita nezigubhu rengome rakadaro. Zimurume zingome zidhonoro riya munhu rinenge mombe yasvirwa nedhongi. Mungoziva mboredu kuti haina kuti haisi doko, kamboredhongi idangwa ndakarakadai so. Moito nguvai doggy style, mumbofungurisa nguvai, because obvious chirume chine chidumbu zenene ngati chine kwashi. Ingati chine kwashi chirume yacho, ngati chidumbu zenene, ita zidzoro, ita zikahuro, ita tukumbo twakati mwenyenye, bhutsu rinenge rakamheya rakadai so, ingati riri kuenda kwamachazi. All right, let's go guys. Midi network yacho iri kupota ichitiza. Maboy rene network, guys tell me network, ma wifi yedu mu South Africa yameno zvanenge aita. Ndombero maboy rene network tiite tichifamba kana kuti ichiri yakangoita zvayangoita.
comment aitone mucomment section. If the network is okay, comment. Taura hako Trish. Doreen ane zidhimoni nezimweya ari kuhakira paido nadzihwa ari pamalive vachichema. You are not strong. Usahakire nyaya dzausinga identify. Vaya uya ndabasa naye zvangu rega ndimusiye Doreen munhu akozvifira. Mai manje anogona ku40 Tom Jones ndiye akandura. No, let me just leave that way. Network ikati unonyepa. Manzi muri kunyepa network. Ndikuzviziva kuti muri kuboila nenyaya yelive iyi, but network iri kurambira. Ndaida kubata zimbuya repakona rodinji nhasi kuri kakata chaiko zimbuya ropfeka magistring rakura rachembera kudaro kuchekwa mukosho nyama dzonoungana mugistring dzakaita churu kudai izvo. Ndo mbuya rinouya pasocial media kuudza isusu vana zvokuita woti kwainini ndabhadha kwatomo wabhadha kwamari. Naimi makambondona achita live yangu nemasenze evanhu. Handibhadharwe nemunhu